Papa Isabel wapindira kamu studio. Papa Isabel zimwe dzenyaya dziri kupisa dzamakabatira Zimbabwe dzakamira sei magonatani. Icho kwadi muri Zimbabwe ndakapakata ndakabata dzandira muri Zimbabwe pasipara nhasi inyaya dzandiri kureva kuti izvo pane nyaya muri Zimbabwe iri kuitika munzvimbo inonzi kwa Seke nzvimbo inonzi kwa Ziko kwa Sabhuku Chikandi Chief Seke kuri kwa Ziko Sabhuku Chikandi Yamai vari kuchema muri Zimbabwe vanogara nemwanakomana wavo ane makore 28 dzezi kubereka ari mwanakomana asati aroora haana mukadzi iye ane 28 dzezi kubereka anogara naamai vake pamba pavo vari vaviri vachigara vari vaviri kudaro ndichitaura naamai vane dambudziko rekuti ndine nyaya yandakaudza vatungamiriri venzvimbo ndine nyaya yandikaendesa kumapurisa vakati vachida kuti uchapupu zviri kuitika mushure mekuti pamba pavo vane imba yavanogara vane screen rinokiwa vane door rinokiwa but zvinhu zvapera mumba hazvina basa kuti vangoenda kuseri kwemba vachidzoka vanoona mumba matobuda chimwe chenu kusanganisira mubhedha unorara mwanakomana naiwo amai yakachinjwa mumba ichisiriyo yavakatenga so vari kuda kuzama muchanzo zviri kuitika ipapo muri yeZimbabwe kuti tingabatsirika sei ndine nyaya muri yeZimbabwe yakaitika mukati menzvimbo yekuHurungwe yekuti izvo muroora achigara nemwanakomana anove murume wake zuva raakapembererwa ari pamba ndiro zuva raakanzi ndatokupai imba makutonogara kwenyu kana musina pekubikira kana musina pekudyira zviri kwamuri kuroora nekuroorwa zvinoreva kuti kukura manga magadzirira chakutanga kugadzirira kwete kuroora vachibva vaenda ipapo muroora akazonotizira kwasisi vake murume achiti ndichange ndichizokuona kwasisi ndichigadzirira zvinhu zvakazoitika pamusoro pezvinhu izvi vamwene vari mukati mekufonera muroora Zimbabwe muchazvinzwa zvaita kuti muroora ati kunyangwe ndaikuda sei murume wangu apa ndakuenda muroora ajamuka murume wake akuenda hey muchida kunzwa zvakawanda rambai makabata National FM ndine nyaya yenzvimbo yeushe kunze yevakomana vari kuita tsika yekurova vanhu nyaya inonzi Stonington South Park kunonzi kuushe wokunze yevakomana vane shopu vari kuita tsika yekurova vanhu kutocheka nemapambwa dzimwe dzenguva kuonekwa nemabhemba dambudziko nderei zvanetsa dzokusaka yauya nyaya asi mapurisa vaziviswa here kuitira kuti vaende kunosunga nokubata vanhu vari kuita pane bhesi riripo randakachifungira ndichasvikapo nekuti foni osa varipo haizi kubatika vanhu vapesera tega tikuchinjirei nefoni tikupai imwe nekuti ipapo ndo pakazara nyaya dzese asi tanatsa kusabatsirika nekuti kana yanyaya ine mabhemba nekukuwadzana mukati ikarerwa ine ropa toenda panyaya yatakataura yandinetsesa nemafoni yekunzi dai wasvika panzvimbo vanhu vari kuchema mukati menyika yeZimbabwe kuti kana zvanetsa tisvitsei kana kumutungamiriri wenyika nokuti zvinhu zvinotangira pasi zvichizoenda kumusoro pasi pacho hatizi kubatsirika panyaya muri kutaura nyaya yekuti masabhuku vanhu vari kushevedzera kuti pamasabhuku ese pamwe 20% yemasabhuku emunyika yeZimbabwe pamwe ndivo vasiri kutambudza vanhu chete hapana vakawanda vari kuchema vachiti dai matipa nguva yekuti chema uchiti kwedu munzwe kuti nzvimbo ikagara zvakanaka ndeipi uyezve zviri kutumirwa napurezidendi kuuya munzvimbo veduwe ringori zita kwavari zviri kubva but kwazviri kuenda zvakawanda zvisi kusvika vamwe vanonzi tide kana hanzi tide kana waramba hapana chiri kubuda vamwe vanonzi uri kuziva here zvaukaita gore riya nhasi chikafu chauya hauchiwane tinotanga tapiwa mutongo pamutsoro pezvinhu zviri kubva kuna purezidendi zvichiuya kuvanhu tikati izvezvi mumwe nemumwe ngavatumire kuti kwenyu kwakamira sei tinoremerwa ndosaka baba Isabel takati isusu tichashevedza vanoona nezvokugadzwa kwemasabhuku anditika vanoona kugadzwa kwemadzimambo icho kwadi kuti vauye pano vazotiudza kuti vanhu ava vanogadzwa sei kana vanhu vane nhunha kunharaunda dzavanogara vanofanira kuripota kupi takavimbisa isusu kuti vachauya pano kuitira kuti vazoita sei vateereri vozotaura nhunha dzavo ndine nyaya yekudomboshava yekuti kune nyaya tisina kutaura pano tapedza kutaura nyaya yesabhuku yekuti kudomboshava kuva vari kuchema vachiti kana kuvaka tiri kurambidzwa no ansa yekudomboshava
yenzvimbo yevanhu vari kuti tiri kuvakidzwa kuvaka. No, haina mutungamiriri ane dambudziko kudombo shava. Ndasangana nayo. Nyaya iyoyo inotosanganisira minista mukati nokuda kwezvimwe zvakaitika ipapo vakatopiwa madhetsi ekunze akavaka kare asati avaka pane zviri kumboonekwa kuti zvigadzirise kusvika kwakuti vadambudziko kuti kutangwe kuvaka. Nyaya yekuvaka itori nevakuru mukati. Musavhunduka. Asi hatizivi kuti makange maudzwa here kuti kunzi pamuri kunziko zvino zvimusavaka idambudziko rei. Aiwa tinotenda kune vese vanenge vachida kubata bhoshongora anobatika sei kuitira kuti nyaya dzisvike pachimuti. Icho kwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba yangu inoti 0771 545 025 0771 545 025. Namba yemusabipa, namba musafune private number, namba musatama pairi, musati kana mune chamuri kutsvaga pairi, munotanga bafona, then mozotsvaga ballpoint kuti ndikushedzera muchinyora. Aiwa tange matsvaga pakunyorera, tange matsvaga ballpoint. Pamunofunza chete kana ndinazo ndichitaura muchinyora yobva yagama vamwe toshandisa foni sefoni yenevenyo. Tinotenda baba Isape vapindira kamustudio manje vanenge vachidzitsudzura mukati machirongwa Hoza Friday, Hoza Weekend, Hoza Mpela Viki. Munyaradzi Sabhuku Mukupe bosi weManchester United pa Honde Valley mamuka seko ndozoti makachibata chimuti 8 minutes past 10 tsika mwana tsika. Dema iri kupisa kani papa Isape ndawe ziri kudiyana 14 minutes past 10 Hoza Friday, Hoza Weekend, Hoza Mpela Viki. Ndechipi chamuda kutanga kupfapfadza kutsudzura nasi muchirongwa Bhoshongora segment part 1. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura tiri kuitika matima nawo senyika ino. Rega ndingoti paka Seke Chikandi Village. Seke Chikandi Village Ziko. Seke Chikandi Village Ziko. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri panapa muri yeZimbabwe ndiri kuti ngatichemei nevanochema. Ndiri mukati mekutaura nyaya ndiri kutaura panapa muri yeZimbabwe inyaya ina amai vandiri kutaura nezvavo panapa muri yeZimbabwe vakafirwa nemurume ishirikadzi. Vanogara nemwanakomana wavo ane makore 28 years. Achigara mwanakomana uyu asati aroora. Vanogara pamba pari vaviri. Vanoti ndakatengerwa iri stand nevana vangu ndokubva ndagara. Kutaura kuno kwatiti vane makore 3 vachigara mukati menzvimbo iyi. Vachigara mukati menzvimbo iyi vanotaura mashoko ekuti Bhosho ndatenderera ndafamba kwese kwendafamba zvinhu zvakaoma hapazi kugarika pamba pari kugara ende handina makwanisire kuti nditsvage pamwe pokugara nokuda kuri kusvika. Ini ndinobvunza kuti chiko naye amai chichanetsa. Amai vanopindura mukoma KB. Bhosho hona imba yangu ine makamuri padoo pane screen rinokiwa. Doo remba rikupinda mukati rinokiwa yozodivhaidha mukati. Inzwai mukoma KB. Vakabuda pamba vanoona dhoo rakagwejenurwa rakakinurwa kii iripo but inenge yakakinurwa. Vachipinda mumba vanoona zvinhu zviri disorder. Ungave hufu dzimwe dzenguva akasanganiswa nemafuta, angave mafuta akaraswa kana kuti zvimwe zvabuda zvistorimo. Vambobuda vakawanikwa mubhedha unorara mwana nemubhedha wavanorara iwo. Mubhedha urimo but mubhedha yakachinjwa haichisiri yavakatenga. Mati chiri kuwanikwa chichitika mukati mwa nyumba umu. Imba vakanoripota vachiudza vakuru vemunzvimbo. Ndokuripota vachinoudza mapurisa vakati kana muchenzi munochenjerwa zvinhu mukati kurava kuti mumba menyu muri kupinda munhu. Yes. Saka muchipinda munhu munoripota taona exhibit yemunhu tiona watingabata ndiani pachitiko chiri kuitika ichi. Yekuti mumba makachenjwa radio yanga iri mumba haichisiri yavakatenga. Mibhedha iri mumba havachisiri yavakatenga yakatobva kumwe. Izvezvi zvakuwanikwa vanorwara nechirwere cheBP. Mapiritsi anodamburwa ovhasiwa imomo. Vakaenda kuchipatara nekuda kurwara kwavo vachinzi mufana kudya chikafu chakati kunyanya chikafu chatonzi nadhokta ichi ndochikafu chamunodya chinobva chasanganiswa nehupfu. Izvo zvikutaura kuno kuti vatori neivhu ravakaisa iro mubepa mushure mekuona pasi pemubhedha pakadirwa ivhu repachuru riri kutofamba majuru. Apa kungobuda kuenda kuseri kwemba muruvanzvika kungobuda kuenda kuseri kwemba nokutodzoka vanoona mumba
matochinjwa zvino apo ground kwa munhu apinda nekupi ari kupi munhu haoneke. Zvava nenguva yakareba sei zvichiitika izvi? Mati kudini koma KB? Zvava nenguva yakareba sei zvichiitika mashura nezviratidzo izvi? Amai vachigara pamba apa vane 3 years. Pa 3 years ndichitaura navo vanoti Bhozho nguva yandikakwanisa kugara zvakanaka pamba apa i3 months chete. Pa 3 years pese apa ndapera mari nokutsvaga nekuita sei hapana chiri kuchinja. Iko zvinonzi kwatotsaka tsika yekuuya kwevhu kuti utoziva kuti pasi panevhu apo uchipinda padhoo unogona kutoona ivhu repachiro rakadonhera kuranga richienda kupi rabva kupi wotarisa pasi pembedha woona rakaungana aya majuru akutotakatira kwete kuti majuru abva imomo aiwa ritori ivhu radirwa ko munhu apinda nekupi havazivi. Vanogara nemwana wavo vese vanenge vasipo panoitika zvinhu izvi. Dzimwe nguva vanobuda sokuti kungoenda pamashopu vachidzoka ndo panoitika zvinhu izvi. Zvimwe nguva zvakafanana nekusanganiswa nekudambura kwemapirizi kungoenda paseri pemba tiri pamba izvezvi rega nimbobuda kuseri kwemba ndimboona kuseri kwemba kuseni kwakamira sei uchidzoka unotoona pamatoitwa zvinhu pavanoswera varimo mumba umu mashura nezviratidzo zvinoitika here? Kana vaswera varimo hazviitike kungobuda panze chete kungobuda panze zvimwe zvinhu zvakutoitika. Stendi iyi vakaiwana sei? Vakaita yekutenga ende vatenga vari kuti nemunhu andikatengerana naye hapana pakabhotwa madhabhu allocation hapana kunetsa nemunhu wakatengera. Ndo zvinhu zvandanyanya kubvunzisisa izvozvo. Ndobvunza zvakare kuti imimi hamunawo kuudzwa here kuti pamakuva apa nzvimbo iyi pamwe paimbowe nemakuva vanoti andirambosangana nemashoko iwawo. Zimbabwe muri kuti pa 3 years vakwanisa kugara zvakanaka mwedzi mingani? Mwedzi mutatu yekutanga nguva yese iyi ndo parikuitika zvinhu izvi. Kana kwanza tichatotyini kuti mubhedha wandikurara ukabva kopi kana kuona chikafu chaisiwa chimwe chandoziva ndichingoti chikafu ndechangu asi chachinjwa regai ndidye ndosvika kupi regai ndibike. Muri kuti mubhedha unochinjwa moiswa mumwe wanga urimo wobviswa unoiswa unenge uri nyuwani here kana kuti udhara? Aiwa udhara unotoratidza kuti ukamboshanda sewangu unongoya wakadaro waumwe auchisiri mubhedha urimo but waumwe. Imba iyi yakakura sei? Imba ine makamuri maviri 2 rooms. Yes. Iboy sky. Yeah. So vari kuti vanozviti vanokwanisa ndibatsireiwo munhu here kokana ari munhu unoona kiye yakagejenuka ukaikiya mangwana inoshanda ichishandisa kuti makipi api asi yakinurwa. Okay, mataura kuti mashereni dinyero chelede yamara nakufamba kumweko kwaari kuita vambofamba handitika vachida kunzwa kuti chii chiri kukonzera kwavari kuenda kwavafamba vanzi kudini. Havana kukwanisa kundiudza zvavari kuwana, havana kukwanisa kutaura kuti kwavari kufamba vari kunzi kudii. Nokuti kana vachida kubatsirwa neZimbabwe at least vakataura kuti kwavafamba nokuti kana vakaenda kungava kudzin'anga pane mashoko anotaurwa kushayikwa chinobuda kumaprofita pane chinotaurwa ichokwadi vadii kutaura kuti kwandafamba ndanzi pane ari kundishinira so that vateereri vanoita sei vanoziva pokutangira. Ameno rega timbonzwa kavadiwa vateereri KB naBhozho masaisai ari kukatakata ndinonzi maidecide kusakubva kwaMutare tazivisa mainjiniya edu kuti vataure kane Transmedia kuti masaisai ari kudambuka ari kukatakata kwaMutare kuitira kuti vagadzirise kanyaya iyi. Dioni Chitengu paEpworth ndakachibata chimuti kuti dzvi 0713938553 amai avo vakavaka pamusoro peguva chete ndinonzi Princess Ruramai Gonyora pachitungwiza kunyatsime uko. Vamwe vari kuti pane zvavari kuhwandisa zvavakaita, vamwe vari kuti vari kugara pamusoro peguva. Right, tichazodzwa zvakawanda mushure mekunzwa kamashoko kubva kuH Solutions. Baba Isabel, sei vanhu vari kuti pane zvakaitika, pane zvakabatwa, pane zviri kuwanzwa naamai ava? Vanhu vanoziva zvinhu zvinoitika munyika zvinombobatika mavarika tinogara kuti nyaya tinogona kuti chifu but kuchifu kune yakamboitika kugoka kaita dzakafanana saka nyaya patinotaura iri 1 kune kungwa zvakamboitika vakawana answer.
right 6 minutes pasi 11 ndo pafika nthawe pali manje papaisa peo sudzulai chimwe tinzwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mwadiri mukati mekufamba mukati mekubvabvadza ndekutsodzera tsiri kuitika matima nawo senyika ino wamukaseko timu rekabada chimuti jorambo ndebvenyiro mapfumbedze hiti muzimba gumede wamukaseko betanjiri pakabada chimuti pamukana butsapo wamukaseko Cecilia Banda chimuti wakabada kuti tsve wamukaseko iti muzimba gumede tichaona makuoreri kwabula kwayo chadhogodha mimba yebere bhiza rinokuma wamukaseko Edimo Manu chidhofa guchi domakufa ndimwari chimuti wakabata wamukaseko wanoshedzera kuti iwo bosi Chineke pamwe na bosi Zvemunyati varipo pasisa business center po kwanzi chimuti chakabatwa hubaba chimuti chakabatwa mukoma KB vanonzi bosi Charles Chuma vakabada chimuti variko kumberengwa uko variko kumberengwa iko mukoma KB kune vanhu vanoti kuwana kwatinoita munyika akufanani asi ari pa next door pangu akwanisi kufa nekuti inini kana ndinazo nekuti zvakawanda kunyangwe ndichiwana zvandirowana ikoko zvakawanda zvavanobatana nazvo mukati menyika ino zvavanoita mukoma KB vanomhanya nezvinhu zvakafanana nehardware vachizvimhanyisa vane matractor ekuti kana nguva yemvura yatakaguna ese izvizvi vanokwanisa kutoti kuvanhu uyai mutore matractor muchinorima mairrigation vachiita zvese kunana gwanda kwese maheadquarter aripo vachifamba nevanhu vachiti uyai tibate pamwe chete atidi munhu anoti haana chokuita munyika yeZimbabwe boss Charles Chuma gumbi papi pana papazio panonzi vachiko pamberengwa asi besi ravahombe vanenge vari kugwanda zvakare vachibata variko ikoko tinotenda ndosaka chinzi nyika inovakwa nevene vayo zvikanzi vakomana vari kuchera makomba ndinoziva kuti hamuna simba riri kuchera pasi pasina simba apa maiscaveta vachinotiutsa futi aiwa tinotenda nebasa rakanaka riri kubatwa icho kwadi muri yeZimbabwe paka ndapindira nenyaya yehurungwe ndikangoti dwe ndokubva ndambosiya asi ndisati ndaenda ikoko muri yeZimbabwe izvezvi kutaura kwatiri kuita unyoro huno muri yeZimbabwe kunonzi kwaseke uku kuri kutotsva moto mune imwe imba kune imba iri kutotsva moto izvezvi zvokuti vanhu vakawanda vari kutadza kuziva kuti moto uri kubva kupi asi mukaenda pachannel ndogona kusazoitaura but mukaenda pachannel yedu muchazogona kutoona imba iyoyo nekwasabhuku wacho muchatozviona kunonzi kwasabhuku makoso padhuze mukangosvika panhingi panonzi patogate apo ndo pamunotenera kuri kwaseke kwadema kwaziko kwasabhuku makoso kunemba iri kungotsva midziyo mubhedha masofa midziyo yapera asi kuri kubva moto hapana asi mashoko atinawo izvozvo ndeyekuti hatisati tanzwa kuti kune munhu atsva zvinhu zviromba ndo zviri ngodi zviri kungotsva zvakatanga rini kutsva zvinhu izvi kwanzi nhasi izuva rechi3 nhasi ichi zuva rechi3 vashedze refire brigade kuzodzima moto izvozvo havasati vashedza fire brigade vari kungoti vakagara kudai so vanongoona muwadropu moto watanga vakagara vanongoona sofa utsi watanga kutopwetitika vobva vamhanya ipapo so ndiri kuona sokuti mukoma KB shoko ramaenaro shoko rakanaka vari kutorera zvinhu pasi kuti matangira kuita motoyo kokazotanga kungoti imba ise kana kuti dambudziko riri kuonesa nderekuti wai havasi kuziva kuti moto uri kubva kupi pane magetsi pambapa hapana magetsi yes vanoshandisei vanoshandisa ndingangoti magasi stove edu aya pakubika vachishandisa malights ariko mazano ekuti unese mabhatiri aya moto unongotanga mubedroom muwadrootanga kuona chiutsi kana pari pasofa ukaona chiutsi riziva kuti sofa rakutotsva rinosva richipera rese kana kuti mukatoenda pachana muchaona munotori masofa atopera because panoona utsi vanozotakura zvinhu zvinogara pai panze zviri kuitika nyaya dzakawanda ndichakupai zvakare imwe nyaya yemukomana wekumazowe akaenda kunotora mukadzi wemunhu kumount Darwin kurushinga uko achisvika pama mukadzi uyu akabva waya nemwana ne5 years ari mwana womurume watiza ikoko achingosvika pambapa mwana womurume achibva afa ari kumurume watizira vanga varambana here kuti mukomana wekumazowe azotora mudzimai uyu kuita zvokukombiswa kubva pane umwe murume achienda pane umwe murume zvakaoma chokwadi mhanya paNational FM WhatsApp channel unozvionera wega kanyaya iri kutaurwa naBosho Ngora yekwaseke sabhuku makoso wow zvakaoma chii chinogona kunge chiri kukonzera moto nhai Zimbabwe alright tinotenda pfapfaidzai ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza ndokutsodzera kuti kamatima nawesenyika ino paka hurungwe chiri kuti tani hurungwe kacha yes hey inzwa Zimbabwe ndakataura nyaya yekuti kune mwanakomana akaroora mukadzi akabva munhumbe akabva mimba dzikabva vana vakafa but pakati pemashuri pamimba dzakaitika 5 apa kune mwana akatozofa asvika
pa 1 year 6 months apa pa 1 year 6 months patsvagwa mubatsiri amai vakavava vakati zvimwe zvese mungaita but pamba pano panapa pamendichi apapinde mubatsiri mwanakomana achibva aoneswa nemudzimai wake zvikanzi shamwari yangu uchararama uri wega nokuda kwokutevera mai vako nezviri kuitika izvo haufambo here kumbobvunza upenyu mwene wawo kuti chiri kumboitika kwauri chii apo kwakaberekwa vasikana vangari 3 nemukomana 1 zvadaro inzwai mhuri yezimbabwe mukomana ndiye akazouya nemunhu ndobva asvika naye pamba asvika naye pamba ndobva vangosvika vachidizvo isusu toda kumbobatsira nezviri kuitika panapa amai vakamwanya vakabvisa maoko vakasumudza mudenga kusvikira vabvisa hembe pamberi pemubatsiri vachete hapana munhu anopinda pano uyezve wauya panapo uri mwana mudiki kwandiri ndi munhu mukuru chikonzero mai ava vane 66 years okubereka makore 6 zvadaro vakabva vanopfira mate kumaziso kumubatsiri mubatsiri akashivedzera akati zvamaita ndazviona asi panapa pane nyaya mbiri 1 dzamakaita kumwana wenyu ndakudzitaura 2 nedzamaita kwandiri imbosambe handiripote kumapurisa but tichasangana ndobvaita zvinhu zvakaita akati handitatadzi kusiya zvinhu zvanoita ndoita zvanoita chikonzero ndoda kuti vana vagare mushe amai vakangwara mhuri yezimbabwe changa chakuitika ndechekuti muroora ari pamba nemurume wake vanga vakuti kana vakagara vari vese pakati pavo vanogona kungoona paine mwana akagara achitotamba obva disappear kana kutonzwa vakarara vari mumba vanonzwa mwana achichema mumba but mumba mavo hamuchisina mwana chinhu chakaitika pekupedzesera imimba yakabva ichangoponwa asi masuva akanga asati akwana ndingangoti yakabva asi yakachibuda yakaita zvokubuda asi masuva asati akwana sati mimba yakabva mwana akashaya negore ne7 months akatozouya zvakare mushure mekunge mune dzimwe mbiri dzabva kuri kumashure saka waiti munhu yaenda izvezvi zvatanga mhuri yezimbabwe ava vati izvi zvamakaita tazviona nyaya dzapakaparamura tadziona asi yemapara kwavo ndiri hombe yemwana wenyu zviri nani amai ava vakuchitanga kurohwa vachinzwa mwana kuchema azvichatiki kumwana wavo ivo ndo vakunzwa mwana kuchema vanomhanya kuenda kuvanhu vachiti tiri kunzwa mwana saka chakunetseko zvino ndechekuti vakatizira kuvanhu nekuvanhu vanenge vatizira ikoko vanhu vacho zvakare vakutonzwawo mwana achita sei achichema but vasingamuoni zvadaro akafonerwa akati kwete ndanga ndichida kuti amai avo vangoona but mwana iye ahana kufa nokuda kwaamai vavo avaiva vavasi vakauraya asi ndo vakaita kuti afe mwana uyu zvikanzi amai ava vanobuda vanoita basa rekufamba usiku vamwe vakarara but simba ravo riri pakushandisa vana vevaroora vachishandisa simba remwanakomana wavo zvavanoita ivo muroora akaita mimba kungotanga kuti mwana agadzirika mudumbu mwana ari mudumbu iyeye ndivo vanenge vachishandisa asati azvarwa akazvarwa uyu vanga vakutomushandisa kuti azofa mwana uyu akatonosvika pamusha wakagadzirwa ndokwakaita kuti afe musha wacho wakagadzirwa iwowo uri muvhileji imomo zvakare zvandoda kuita panapa kuti muzvizive kumusha kwaakagadzirwa mwana uyu kwaakanofira havana dambudziko vanga vakatoteya pamba pavo asi ndoda kuti mupasiye zvakare hei so amai ava havasiriwo vakauraya mwana 1 year 7 months asi vakamushandisa vakakonzeresa kuti afe nokuti ndivo vaimushandisa achibva asvika pamba pakagadzirwa ndo paakadzoka mwana uyu mwanayo akazongoneta ari pamba but akanga toendeswa kutodzoka akatodzoka afa kudhara ava kangomuka kuti mwana wangu ana kumborora mwana aita sei mwana anga togadzirwa kudhara zvikanzi zvandakuda manje inini ndakuchira zvakare kuti muzive kwakaenda kunogadzirwa mwana kwaakafira asi anga atumwa kuenda kubasa nambuya vake vanhu veamai vababa vanhu vagara 2 days kwamaKP ndovachabvondoka zvakare mwana akunzwa kuchema pamba paye vaiva ndokuenda kwasabhuku kuti dambudziko riri kunetsa mai vaiva rikuti vakangomhanya shoko rakasvika kwamuri sabhuku but wona zviri kuitika mwana akuonekwa pandiri zviripo mwanakomana achibva aenda kwasabhuku ndo zviri kuitika amai vangu vari kunze ndo vakakonzera kufa kwemwana but kwakafira mwana wangu vatoda kutiratidza vati zviri kuita amai izvi zvichawanika zvakare ikoko so paakaenda achinoudza sabhuku achibva ndomudza kuti pana patori nevanhu vakasvika vachitaura mashoko kuti kumba kwako kwakuita sei kwakuwanika zvakare munhu achiita sei mwana ari kuchema ikoko so sabhuku akabva adana amai vave vanokumba kuti mwana ari kuchema kuno vanhu ndokwakagadzirwa mwana atumwa ikoko achibva ati handinei nemi
amuna dambudziko ende kumba kwanyu sokuza kwena chita nini hakuna chichaitika zvakare but mubatsiri wangu angangoti ndoda kuti ndikuratidze pese pakadarika nemwana nezvakakonzera kuti afe ende hakuna dambudziko but vaya vanokomba kukumana vari kuchema vari kuti tiri kukumbira kubhadhara kunyangwe uchibvuma kuti isusu tange takagadzira pamba pedu akafa nokuya kuzotumwa kumba kwedu asi toda kuita sei toda kubhadhara mwanakomana achibva ati ndoda kutanga ndanobvunza mubatsiri wangu so mwanakomana asi tapa mhinduro yekubvunza oko amai vaya vanova ndo vakakonzeresa dambudziko ravo mukati mokuenda mberi zvikanzi nemwanakomana andirwi naamai pasina veukama hwavo ndokubva ashedza hama dzamai dzashevedzwa hama dzamai 10 dzaramba hatisi kuuya dzati hatisi kuuya kune vamwe vatitoshevedzera kuti nditori nemwana wangu akutosvika kuma 40 years atori kuma 15 years ari mumba haana mwana kwatiri kufamba ndiye kwatiri kubata hama yedu saka pedza naamai vako ikoko mwanakomana anoshedzera achiti inini amai vangu haisi hama yangu amai yangu achitondikonzeresa ndikaita zvinhu zvandinota ndiri ndega ndisina kushedza imi hama mangwana munozoita sei nyaya iyi yakudzoka zvakare kumwanakomana ari kuti amai vakandipedzera vana nhasi uno ndakushedza hama zvakare pane zviri kuitika hama dzamai dziri kutorambawo dzichiti hameno kana kuri kufarika vafe but mangwana ndichaita sei uyu mubatsiri ari kushevedzera kuti zvandichaita apa zvakaoma apa amai vako vari kuna kutopinda mupini nokuti mwana uyu atove mukuru kwavari vana vachafamba vachivatina ava vacharohwa naamai kusvika vabvuma vacharohwa amai ava nevana vese vakaparadza iye ari kuti aiwa ndaida kutanga ndaunganidza veukama voungana ndovaudza zvakaitika kana pane zviitika kumberi hama dzamai dzichita sei dzichiziva amai dzamai dzese dziri kuramba nokuda kwekuti pane zvavakaitirwawo saka uyu mubatsiri ari kushevedzera achiti inini handikwanisi kukurapa kana iwowo usina hama dzamai vako padhozi nokuti nyaya iripo apa inoda hama dzamai vako kureva kuti akaita mukadzi zvakare izvezvo akangoita kuti pamuviri panogona kukanganisika kuti amai ava mushonga wavo uchiripo uchine pawa here aiwa ari kureva kuti hama dzamai vavo dzikasvika pane kugezwa kwavaroda kuitwa hama dzamai vavo dziripo zvinoita kuti mangwana zvisakonzeresa kumwana nokuti vakafa amai ava kunyange hama dzavo dzichiva nemhosva but vakangofa chete vanodzoka kumwanakomana saka hama dzaamai dziri kuramba mwanakomana ndiyaunza nyaya kubva kuurungwe baba Isabel mubatsiri akataura here kuti amai ava vakakonzera rufu rwevana vakawanda sei mimba dzese dzakaitika kumwanakomana wavo ndivo vakakonzeresa dzanga dziri ngani 5 kwozoita kumba kwavo kwakutaura kuvana vehanzvadzi dzavoko zvakaitika futi ikoko but kuno vakaita mwana 1 vanasikana vese vari bo but uyu mwanakomana uyu ndivo vanga vachishanda naye pakaipa Zimbabwe munoti kudini kone icho chekuhurungwe mai misi paBelvedere baba Isabel vari kuti chekwaseke icho akatengesa stendi anogona kunge aiziva kuti pane zviripo ndosaka akatengesa stendi iyo ndinonzi mai misi ndiri kuBelvedere zvinogona kudaro mukoma kepi aungaregere stendi chingwena maharaka nekuti pane zvakunetsa kwako kungochinja chete ungonogara pamwe asara ipapo ndiyakupfeka hembe neuriri baba Isabel but ndingatimbotaura namaya musati mataura nawo muchiedza kuvabata pane mashoko ari kubva kuGuruve paGateway College inowanikwa kuGuruve baba Isabel but ndizvozvo nokuti akaendesa shoko kuna nasekuru uyo mubatsiri ari kuti zvinozokunetsa mangwana kubatsira anogona asi zvinozokunetsa chi mangwana dai washevedza chi kana varamba uita sei apana ngapise fire hurungwe mabasa ehuroyi ndo zvaanoita nhaka tichapera nokureyiwa pasi pezuva mwari pindirai ndinonzi Thomas Mateta ndiri kuCape Town kuSouth Africa kuhurungwe muzati kunobva ndokunobva kavhanigawa musadaro vhanigawa unobva kuhurungwe kavhani sumudza kavhani kuti tisimudzire kuti unobva kupi taurai kwaramba ihurungwe Cosmas Kamoto Ikaroyi Ikaroyi hurungwe Kamoto ngatingwarirei pakutengeserwa dzimba dzimwe dzacho varidzi vanenge vabuda vasiya urombwa imika
ndinonzi Senanzi nhamo yemari kuangwa. Senanzi nhamo yemari kuangwa. 77 kilometers kuti tipite mukanyemba. Yes. Munenge mambotonza. Taita tonza. Ndikatonza. Saka munofunga kuti pastendi yakatengeserwa amai ava. Ndezvimwe zvacho. Tisati tanyatsogola. Bosi tinogara pasi nawo. Titaure kubva pa A tinosvika pa Z. Tomboona kuti patinodarika pa M, pa F, pa Q, pakamboiti ichi pakatapa. Mwana wamai ava vanogara naye. Anenge aripo here panoitika mashiripiti. Anenge aripo saizvozvi kuseni kunoku. Ndatomboda kutaura naye but ndiye angaenda kumashops kunotenga zvinhu zvebreakfast. Mwana uyu mukomana, tichiri kumuti mukomana, ane 28 years, asati aroora. Ndichivabvunza kuti amai mwana ane 28 years sei asati ane mukadzi. Saka ndakamuti imbotanga washanda, hauna mari, hauzokwanisi kuzozvichengeta. Uyezve vana vangu vagara ndo mararamiro avo, vanononoka kuroora. Mataura panyaya yechikafu. Chikafu chiri sensitive. Chakaoma. Haungadye kubika nokudya chikafu chausingazivi kuti chabva kupi. Iko kungosvika wakakiya uchingoona pakavhurika. Kutopinda chete. Baba Isabel. Manti chikafu chaupfu unogona kunge wakasanganiswa nemafuta kana nezvimwe zvinhu zviromba imomo. Chekurungwe icho hama dzamai avo kana dzaramba mubatsiri ngavatine vauye vega semaitiro akaita kuti mwana azive kwakafira mwana wake. Ndinonzi mai Panashe paruyamuro kuguruwe. Kuti nahama dzakutopinda busy. Muzukuru otanga kuita sei kutema kudana sekuru. Vanouya. Ndimwe nyaya iyo. Ivi mai Panashe paruyamuro kuguruwe. Zikanzi mubatsiri ngaite kuti vana sekuru vatinwe. Muzukuru ngatange kuchema ikoko. Vanouya chete. Vasingamuoni. Mubatsiri ngangobatsira afa kanyemba na bhozho. Ndinonzi Desire Mugumisi paJoza iSouth Africa. Afa. South Africa yakabata. Azvikuende zvimwe chimuti chiri kubva paSouth Africa apa. South Africa yakabata. Apa Timothy Mpopere achiri kungodi chihera. Achiri kungoneteswa na chihera yedezuro kukika mabhutsu. Mishonga iyo chikwambo kana kuti chikwambo ngavataure kwavakawana mari yokuti vazotenga ipapo pastendi pauri kugana kana dziri tsotso inonzi bvobvo. Inonzi bvobvo. Rikiti bvu dzoserai. Ndinonzi Ashton Jemwa wedombo shava but ndiri kuPoland. Ndishedzewo katatu Ashton Jemwa. Mwana dombo shava. But in Poland. Rikiti bvu. Amai vekwaseke vari kuti hapana chavakambobata. Vari kuti hapana. Handabvunzisisa. Murume paakashaya vanga vatenga stand. Aiwa, murume akashaya vachibva vazotengerwa stand nevana, murume atoshaya. Vakatenga kumunhu. Anzi ndakatengerwa nevana. Tanga chikumbirawo kuti mukufamba kwavakaita amai ava kuti nyaya yavo izadzikise ive nechiremerera kumhuri yeZimbabwe. Yes. Vagone kutaura zvimwe zvavakaudzwa nevabatsiri. Ndosaka kana ndichirwara ndinoenda kakupi kuchipatara. Yes. Handiti kuti ndinopenengurwa nokuonekwa kuti mwiri wakamira sei kana zvikaramba zvakadaro ndoenda ukupi kumaprofita kana kun'anga. Handiti asi kune zvinotaurwa ikoko. Kune zvinotaurwa. Ndo zviri kuda vanhu. Yes. Ndisekuru wako amai vako bhozhongora vakakuroya. Ndikanyemba unoshanda naye. Rekati mopinda Kuregu Family Ministries na Pastor H Muchefa. Kuita kudiana sire kuita kunyanguta na bale wangu mubatsiri wekuhurungwe ngaite basa chete iwe kanyemba na bozho ndinonzi Mauveni kana kuti baba tinono tiri panapa panotoni. Zimbabwe yatonga. Anditi mwana komana akaenda kunoudza hama dzamai vana sekuru kuti ndo zviri uku. Saka muri kudiwa nemubatsiri hama dzamai dzikatsika madziro. Zimbabwe iri kuti mubatsiri ngaite sei? Ngatembe basa. Ngaite graft. Ngabate basa. Ngabate master fed. Mashoko atotaura apedza.
Alright, kutsvaga kwakaita kuti mubatsiri kuna amai vake haana kutenda botswe. Pakatsvaga mubatsiri pane wanga audza here kuti ndinotsvaga mubatsiri. Aiwa, yanga ari mabasa ake, akazviitira zvinhu zvake nokuda kwenhamo yanga nama yake. Zvobuda pakutsvaga mubatsiri ndo zvaita kuti atsvage hama dzaamai, nokuti zvinoda zvasanganisira amai vake. Saka amai vake vane hama. Amai pane here mashoko avataura mushure mekunge mabasa avo abudiswa pachena? Havana zvavari kutaura. Havana zvavari kutaura. Havana zvavari kutaura. Regai timbonzwe Zimbabwe. Vakangotaura pakutanga vachiti kumubatsiri uri mwana mudiki. Panapa pauye munhu akadaro. Okay. Mwana anogara pamba paamai. Anogara pamba paamai. Zimbabwe vateereri manyama, mwana zvaakaunza mubatsiri, mubatsiri akazonobata amai uyanga, mwana ane mhosva here panyaya iyi? Ichokwadi. 0713938538. Endi baba Isabeuka, amai ava ndivo vakatanga kuda kusaiza mubatsiri futi. Ndivo vakatanga futi. Kanyemba na Bhozho, amai vekupedza vazukuru dai vakatopenga ndinonzi Gilbert Chimpaka kubhangeti. Pana umwe ari kusedzera pana musikanzi varoora vekukaroya hatisi safe. Hey! Baba Isabeuka, hapana chinorwadza kuti nhumbu dzakabva ingani? 5. Kuzoti mwana angazvarwa wacho. Saka 4 dzakabva plus 1 yangazvara ni 1 year 7 months. Achibva ashaya. Sure munotumira mwana mucheche kudaro kuti aende kushandisa mwana. Yeah, 0713938538. Pane vari kutsvaga nhamba dzemubatsiri wekuhurungwe. Ichokwadi mudi yeZimbabwe, nhamba dzinoti izo 0714204235, 0714204235 kana 0777934542, 0777934542 ndidzo nhamba dzacho. Wow! Yabva yapindirwa na anonzi O'Brien Rwafa. Okay. Uchiri kwere kumhondoro RDC ari kuti Kanyemba na Bhozho, mwana uyo ngaende kwa mambo wake, mwana komana wekuhurungwe. Yes. Anyorerwe tsamba yokuenda nayo kuna mambo wekunogara vana sekuru vakasungwa nemapurisa wa mambo vanouya ndichuru chehohwa pamhondoro Ngezi. Murume auya saichezo iye uzivi zvake basa robatwa. Mwana komana wekuhurungwe uyo ngaende kwa mambo wake onyorerwa tsamba yokuenda nayo kuna mambo wekunogara vana sekuru vakasungwa nemapurisa amambo vanouya ndinonzi churu chehohwa pamhondoro Ngezi. Hai ishoko iri munoti kudii nayo? aiwa ndio shoko chairo apedza hapana chamunongedza. Handiti Sabhuku vari kuziva nezvenyaya iyi. Obvious kwa mambo iriko unozodei? Aiwa apedza churu chehohwa apedza. Aiwa apedza. Tinotenda. Ndofunga hohwa wacho unonaka. 21 minutes to 12. Regai katinzwe mashoko kubva kuna Gogo Chihoro vachitaura nyaya yejambwa munyama. Gezwa munyama, gezwa jambwa. Gore richitanga kudai kuitira kuti zvinhu zvako zvikufambire zvakanaka. Tinotenda Zimbabwe wamuka sei pamwe chete nekuswera seko Francis Kandiado panamba 76 muna Cameroon Street mudhorobha reHarare akachibata chimuti kuti dzvi. Papa Isabel para chinango chamukwanisa kutsudzura family yedziko raZimbabwe. Ichokwadi mudi yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba paka Mazowe. Chako Mazowe chiri kuti tani? Chepa Mazowe mukoma KB chakamira chakadai so. Kune mukadzi angane murume wake kunzvimbo yeku Mount Darwin. Ndingangotekererekera kuri Shingeko wakoyo kweja. Nyaya yaitika kuMazowe kunonzi kumanzou. Vanoziva nzvimbo iri kuMazowe inonzi kuMazowe. Musi weTuesday pane mukomana anotove mwana wevamwe chairman munzvimbo. Okay. Akaenda ku Mount Darwin ndokunodanana nemukadzi wemunhu ane mwana komana wake mukadzi uyu ane 5 years. Mukadzi uyu ndokudanana nemuchinda uyu ndokubva tiza murume achibva ane mwana uyu ndobva yakumukomana pamazowe pamanzou. Mabesa Bell. Tuesday. Yes. Tuesday nasi Friday. Tuesday yadarika. Iyo ndo yakapindira. Akaenda ku Mount Darwin.
kunopfimba mukadzi wemunhu achibva adiwa yes achibva atorongedza zvese nemwana wacho nemwana Yes. ndobva atodzokera kumazowa ndofatodzokera kumazowa akaenda kunoitei kumaunt Darwin mwana uyu so mwanakomana mukomana uyu ndofunga agara achidanana nemukadzi Okay. saka pakunoenda panofunga angaenda kunotora mhuri yake iye ane mhuri here ana okay ndobva auya nemukadzi ndobva apinda naye padheni ena andogara pamba pababa achisvika chipiri chitatu mwana womurume weye wauya naye mukadzi uyoyo Sarai ndobva afa akafa nei kungofa atombozito akafa nei so afa kudaro vanoteka kuchema mukadzi kwakubata foni manje kufonera murume kuti mwana wako aita sei sorry azisekesi vavaisabe vati paakabva kumaunt Darwin anga apa murume gupuro here anamba gupe kuti akutiza chako kungotiza pane umwe murume achienda kune umwe saka apa akafana zvikanzi mwana wako afa mwana wapo zvikanzi mwana wangu wakatiza kaiwe mumba zvese nemwana wangu pana panga asingarwari taurai zvamakaita kureva kuti ima muna kutiza imimi zvamakabva panapa yanga iri dhiri remwana wangu rikuda kuuraya mwana wangu saka ndapedzisira nyaya iyi da kunzwa kuti kumazowe mwana uyu azokwanisa here kutorwa kuendeswa kumochari anga chiri mumba muri kuti mwanakomana uyu wekumanzo kumazowe mwana wani mwana wachairman mudzimba mavanogaremo muka mwana uyu akanoba mukadzi wemunhu atori mwana wachairman so chairman vari kuti kudini zvaomaka inyaya yakaoma apo baba vemwana uyu wekumaunt Darwin vachiri kuDarwin vari kuDarwin vari kungoti wangu haana kufa wangu mupenyu wakatiza nemwana wangu kuti munouraya mwana so pane mabvunzo yakawanda kana uchiroora unotaka kuita sei kuti uzive kuti mukadzi wandiri kutora uyu ndewangu ndega nokuti ndichabva kunoku kuHarare ndichinorora kuEscotini ndinofanira kutora nguva yakaita sei kuti ndizive kuti mukadzi uyu ari singu haana mwe murume haana zvipande ndozomutora kuti ndizive kuti ari ega 1 2 kana ndauya naye aine mhuri yake ndofanira kuziva kusvika papi 3 kana auya aine mwana wainaye ndiani anondizivisa nezvemwana iyeye kuti ndifambe ndakasununguka nemukadzi wangu mwanakomana uyu paakapfimba nokutora mudzimai ane mwana akanzi kudini ndo mukana watisati tawana wokutaura nemukomana uyu kuti iwewe paukapfimba mukadzi uyu akakuudza ndiri murume here ndiri musikana here takasiyana here nokuti kuzouya naye kureva kudanana akabvumwa 0713 938 0713 kana 0789 600748 muniti taniko na ichi chakumazowe kekekekekeke bhozho iwe sando dzako kuti pori kiti bvo vakomana vari kushayiwa vasikana here mfana wekumazowe anoda kupfapfaidzwa uyo ndinonzi Malvin kana kuti baba Tinono paNotoni ko kana mukomana uyu akaudzwa nemudzimai wekumaunt Darwin kuti handina murume ndakarambana naye ubva akanda zvake shoko pane mhosva here takambouya illegal advisor pana pakataura nyaya yekuti kusaziva haisi defense shoko rinogara ndakaribata iroro apa anenge ane mhosva ndiani ati mudzimai ndiani anenge akanyepa papa chakurudzo ndedzako maishila kuguruwe kwachikokonya kuri seiko nhasi ndozoti makachibata kachimuti kuti dzvi paita munango pantedwe kiki kuseka kwepe WhatsApp mfana uyo anoda ine munzwa bhozho ndinonzi takudzwa mugwagwa pamashavave akomana vanhu tinokanda mashoko vese tisingazive zviripo kiki mufana uyu anoda ine munzwa bhozho ndinonzi takudzwa mugwagwa pamashavave pane meseji iri panapa inogona kuvharisa maitrishi rega titange tatora kafa runhare tichimirira karashewo chauke iwe muteereri anambunzira ati anonzani aiwa vanombotaura vangotanga nokutsudzura chete utembe upo katanga uchikuri pa 1-0 so pane meseji iri kubva kuna maitrish okay maitrish okay hanzi ndinenge ndadiwa
ndinoenda zvekuti ndine murume ndezvimwe. Ndinenge ndadiwa ndinoenda kwandadiwa zvokuti ndine murume ndezvimwe. Uko anga ari murume asi asingadiwi ozoenda kwadiwa. Message yakuti ndinenge ndinenge ndadiwa ndinoenda zvekuti ndine murume ndezvimwe. Ndimai Trish madzimai saka urikuchidzira mudzimai wapi? Tinotenda Zimbabwe Rachel Chauke alenda apitira ndiye anenge achibwera achina pabudzi nakucheza namwe choka nthawe zino kufika na 3 o'clock. Baba Isabel anenge achifuna kukupatani kuti afikise nkhani zawo pachimuti mumpatikatani. Papa arege ndikoverenga chisiso chandinacho pano. Kwanzi vamushamariri makadii ndinokumbira muverenge wotsamba yangu. Ini ndinonzi Maria, ndinogara kwa Mutare, ndinotsvagawo hama dzangu dzinonzi dzekwa Makuvaza kumasvingo kubhikita. Baba vangu handivazive asi zvinonzi vaishandira muguta reHarare vari muchairi. Mai vangu vaive housemaid muguta reHarare zvekare asi vakazoshaya vasina kundiudza kuti baba vangu vari kopi. Mandinofamba ndinonzi baba vangu vainzi Lyson or Pardon Makuvaza. Baba vangu nickname vainzi Mapisa, first name vachinzi Peace. Mai vangu vainzi Susan Mamvura. Kana paine ane ruzivo nevanhu ava ndokumbira rubatsiro mundibatsiro panhamba dzangu dzinoti 0789 068 289 0789 068 289 kana 0771 449 286 0771 449 286 kana 0771 709 459 0771 079 459. Ndinofara mukaverenga message yangu aiwa taiverenga ndofunga uchawana rubatsiro. Ndichange ndiri mukati mekutaura kwenyaya yatikataura yekuengineering ku Highfields kuti munhu ari kutaura nenyaya yekuti akaona madzimai anomira pamugwagwa obvisa hembe mariseche achita zvaari kuita kuti akabva kupi akadzingwa akaenda kupi akadzingwa kusvika nhasi muengineering malocation esa apa ane basa repamusoro atori nemamwe macelebrity anoita zvekugadzira musoro. Saka Mande chinenge chiripo 2025 Africa Cup of Nations Finals. Mitambo iri kupfinirwa kudziko ra Morocco. Nsiku ya lero uno katapinda makota finals. Tapitira makota finals Friday 9 January 2026 nenguva dza 6 o'clock manheru Mali versus Senegal. Then 9 o'clock Cameroon versus Morocco. Mutambo muchapiwa ka live pachimuti pa National FM. Mangwana Saturday 10 January 2026 6 o'clock manheru Algeria versus Nigeria. Pamwechete ne Egypt versus Ivory Coast 9 o'clock. Ndi mangwana ayo. Mitambo yemangwana zvakare tichakupaika live pachimuti pa National FM. Musakwesweka kuti mitambo ye 2026 16th edition ya ICC Men's Under 19 World Cup ichayamba kantsiku ya 15 January kufika 6 February 2026 nkati mwa dziko ra Zimbabwe pabodzi kana Namibia. Zimbabwe Under 19 iri mu group C pabodzi kana madziko yaniti England, Pakistan, Scotland pabodzi kana Zimbabwe Under 19. Tinoshuvira karombora kanaka ka team Zimbabwe uye senyika ye Zimbabwe iyo inenge chitaka co-host mitambo iyi pamwechete kana Namibia kuitira kuti zvinhu zvifambe mune zvakanaka. At 0713 938 kana 0789 600 748 0789 600 748. Hello pa National FM. Yes kanyembo. Zviri kufamba here? Abozo kuti ena bozo. Bozo ari boyo. Ha. Yeah. Omara upenyu wakaoma kumana kuti vanhu avataure chokwadi futi dzimwe nguva. Baba pambapo vari kuupika kanyembo. Baba pambapo vakashaika vakafa. Hey, sauda kuziva mafira akaita baba pambapo kuti vakafa sei. Zvimwe zvinoona avataure chokwadi kanyemba ndozvinonetsa. Kuti paikada kutsvaga kubatsirwa asi achiziva madhira vanga vakaita unoziva. Zviri paviri zvinhu pamwe vari kushereketerwawo asi pamwe vari kuona vari kuziva sezvo vambobvunza kuti kwavari kufamba vari kuzwa chii. Kavambotaura kuti vari kuzwa kuti iyi nekuti mafira akaita baba vacho vakafa sei vanogona kubatsirika mai avo. Kushereketerwa kuriko asi kubata futi kuriko. Zviri paviri nyaya iri paviri. Handokufira kuti vabatsirwa kumana sadhiri unongobuda mumba ngoti bude mumba chechitoraona mubhedha wachinjwa ndizvozvo
ungaurarira kumwe. Wanoenda kunorara kupi? Ndo apa mai achanzwa neBP handiti. Akuda kutongopedziswa cheko pavakatosimba mai avo nekuti unogona kutongofa wakarara unoziva. Saka muturu unopinda mumba. Muri kuti mimi amai ava pane zvavari kuhwandisa, pane zvavasiri kutaura? Ngavataure chokwadi. Kasi kana pasina hwavo zvavakaita zvavakabata ka, aiwa vanogona kubatsirika. Asi kana paine zvavakabata, munhu kuti ubatsirwe kanyepa hunge wataura chokwadi. Kana wakabata ndekuti mukushanda nemukurarama unotsvaka zvinhu zvakawanda zvekuzvitsigisa zvekuzvidiva zviita vanhu vekudhara pamwe amene kuti vakura sei havo mai avo. Asi kana una zvatoshata zvezvi zvaipa zvinhu izvi, chitaura chokwadi. Ndizvozvo. Aiwa panapa dai ndambozamawo kuti pamwe zvingaite zviri nani asi zvaramba chindibatsirai. Vanoona pekutangira kuti vari kuataka mhosva yakamira sei. Okay. Saka ngavataure chokwadi mai avo. Vanobatsirika, asi kana vari kushereketerwa futi aiwa ngavatsvage vabatsiri vanogona kuvabatsira. Asi ngavatangewo vazvichenura pachavo ivo. Nekufa wakaita murume kuti murume akafawo sei. Ndipo panogona paine nyaya ipapo. Aiwa, tinotenda maita basa. Ndo pafika nthawe pale manje. Tsika mwana tsika. Regai katinzwe mwe muterere ari parunhare. Hello pa National FM. Zirise kanyemba na bosho. Zirise semko mangu. Mujarise ndoka etskifu. Ariti. Ariti. Tibatsire tinzwe. Unaona ka bosho. Amaya wadi kuno kumbodzoka kwavari futandiri. Unoona zvese zvinoita murwere zvese anoramba kudya wewe handiti wanyanyiswa nyengetedza mushe bhobho usingawamhanyira uchanyoswa panguva vanogona kutaura chokwadi amaya. Hozi pane chakawanzika chiripo pana amaya. Alright. Hozi ide vanga vachinzi pasina chakawanzika nyaya yavo kubva pavakatanga kuita maproblems ekusangana nezvinhu zvakafanana nezvozvo. Kwese kwavafamba vaifanenge vakataura nyaya yavo kuti ndakafamba zvakati ndaiudzwa zvakati nezvakati kwese kwandaifamba. Okay. Saka pane zvakawanzika zviripo apa. Bhozi chinoitika munoona kuti hanzi chisa cheri musi wacharimwe aka. Bhozi nyaya dzimwe dzinenge dzakaitika makore kumashure dzinogona kuzobuda after kana 40 years. Muri kuti pane zvakawanzika, pane zvavakaita here ivo nemurume wavo kana kuti ivo vakazvimirira mushure mekunge murume ashaya? Mushure mekunge murume atoshaya paroudza kuti pane zvakaitika. Ndinongotsinda mashoko yataura nachitaura namakuerero. Pane bhozi iyo sei vasiri kutaura nyaya yokuti pandakafamba vaifanira kutaura andakafamba ndonzi zvakati nezvakati. Then isusu watereri tobva taona pekutangira. Kana ivo vanenge vachida kuvabatsira uone pekutangira, but ivo vakanyarara manje vanobatsirika sei manje. Okay. Saka bhozho manje nditakumutuma ndirinini kuti ngavaende wanyengetedza bhobho mushe anogona kudzoka ane maresults tobva taona pekutangira futi. Aiwa, tinotenda maita basa mukoma wedu. Tiri kutaura nani? Lincoln Chingova Manager Brown. Regati tinzwe mumwe kuti anoti kudini 0713938538 kana 0789600748 paita munango pantedo. Hello. Hello. Yes. Makadi bhozho. Tinosimba amai makadiko. Tiripo hedu ndoda kutaura nyaya yamai awa. Mai awa wane zviri kuseri kwawo. Alright. Nekuti makore saya wakangonyarara vachinetsekana. Uyezve pekuti vanopiwa chikafu vodya vasingazivi kuti chabva kupi. Vorara sepamubhedha wasiuziva kuti wabva kupi. Izvozvo bhozho zvinotyisa. Nekuti dai vakatotama pamba apa kudhara. Nezvinhu zviri kuitika izvi. Kana kuti dai bhozho iwo pawakaona ka dai watori nevamwe kana kuti hama kana kuti vana vakatouya kwauri watori chikwata kuti pane zviri kuitika, sei wakauya wega? Sei wakauya wega? Zvinhu zvakuvaremera. Saka ngavataure chokwadi chavo bhozho kwauri iwewe. Kuti nyika ivabatsire ngavave vari open. Ngavavhurike. Imi mafungiro enyu vakaita sei amai ava? Amai awa isiedza pamurume apa pane zvakaitika mashure akaita murume. Kana kuti pane zvawakaita kana kuuraya vamwe vanhu vakakuamukira. Okay.
Koiri pane zvavakaita kana wane mishonga yavo yakaita mhiko ikabva yawatadza kuita zvakanaka. ko iri kutaurwa nevamwe iyi kuti vanogona kunge wakavakira pamusoro pemakuva? Inogona kudaro asi pakufamba kwese kwavaita kumutaura kuti wese waisa wapa here mhinduro dzakanaka ipapo manje. Ka makore sentiri vachifamba vachishayiwa kana mhinduro yakanaka. Vaifanirwa kuwana mhinduro yakanaka. Saka ngavabude pachena. Ngavabude pachena sadhiraivha wetractor. Tiri kutaura nani? Muri kutaura namaititi pakuwadzana 6. Maititi kuwadzana 6? Yes. Futi dzacho? Rigiti boo. Maititi vakaijegera kuwadzana 6 yakutorema kuwadza namaititi hanzi bata ichimuti zvakanaka. mainzwe ririkiti yacho. Yes. Regai timutengesa 0713938538 kana 0789600748. Hello pa National FM. Hello ngoma KB mwamkazi. Zviri kufamba ere mukoma wedu? Zviri kufamba izvi. Tiri kutaura nani ari kupi? Baba Nenyasha pa DZ extension. Baba Nenyasha pa DZ extension. Tibatsire itinzwe. Dakubatsana chama yawo kuurumba. Ama yawo waitoshandisa wano. Ndo wakajama wano. Mati kudini? Ndo aidya wano wemwana wawe. Okay. Saka poitwa sei nokuti mubatsiri aroda kuti hama dzamai dzuwi apo hama dzacho dziri kuramba. Apa pane pautoneza ko hama dzamai wadzi kurambirei. Vari kuti iwo mukufamba uko wakaita vaitobata hama yavo kuti ine chekuita nezvekusarorwa kana kutadza kurarama zvakanaka kwehama dzavo. Saka mai vatone problem kawo atone kwawo. Hayi wale problem amai wao. Saka poitwa sei apa? Pane pautoneza ngoma kebuti poitwa sei boza hama dzako aramba mwana achitauro zvake. Zvine zvakutonetsa izvozvo. Zvakutonetsa. Kumbatsira akwanisa kungogadzirira hama dzisipo. Ungogadzira hama dzisipo? Ko pakawanikwa zvinowanikwa amai manje mwana haazopindi bhizi here? Kwana sekuru. Nana sekuru. Andwana sekuru wacho vari kuramba here kuenda ikoko? Vari kutsika madziro. Iwo ngawangogadzira iye anongotaura kuti inini ndakutongoita zvandaita. Okay. Haiwa tinotenda 0789600748. Hello pa National FM. Zviri veka nyemba. Mushe kanjani? Mushe wena. Mushe. Mwana uyu andione problem yake. Aiwa ana kana mhosva mwana akatogona. Avana sekuru sezvo vanga vari utyo hanzvadzi yava ndika vanga vatowana starting point. Okay. Wototangira ipapo nekuti handiti vari kutotyawo kuti kwava kuine berera riri kupedzawo kwavo kumusha uko. Kozi munhu anenge akaitoshungurudza mai avo. Saka muzukuru atotangira nyaya zvakanaka ende ari kuenda zvakanaka kuti azvida kuenda mberi vana sekuru musimo munyaya iyi. Unazonzwa haana kana problem yamboita mukomana uyu nekuti dambudziko ratanga kusvika make akazama kutsvaga kuti dambudziko rinopera sei asi sazvinobata kuti rinobva kunani kuna mai aita zvakanaka vana sekuru onai nyaya iri panapa iyi mama vari kusanganisira munhamo yandinaye ngatibatsiranei. So vana sekuru ivo kwavanofamba vanozvinzwa kuti hanzvadzi dzavo nezi inoshereketa saka chavari kuramba chii pamwe vanoziva mabasa ehanzvadzi yavo asi haachatotyise munhu uyu hanzvadzi yavo ichatyise because yapedzwa pawa iyi payave zvinosofa apera hatopera munhu uyu kwangosundidzira bedzi zvatopera izvi zuku ratoita basa rakakura uyu. Saka vana sekuru ngavaende. Vana sekuru ngavaende kana vakuda kuzoramba ndowirirana neambotaura kuti ngavatoita zvokutimirwa chaya chacho kuti mwana chimbototima kumba kwavo. Ndikutaura kuti tichaona makwera ari kutaura pakaunti apa kumara ndabatikana ozanda tukataitaura kuti kureva nemubereki unorwadza guys. Zvakaoma mukoma.
zvinorwadza zvisamboita nekuti unokuti ndianofanira kundidziri apa ndiye wacho anokushungurudza wozonotaura kune hama dzavo orapa futi hama dzacho kuti vakubatsire mwana akaita division apa mangwana pamhosva iye wakauraisa hama yedu asi iwonawo vatoshungurudzwawo nehama yavo. Ya pakaipa. Aiwa, rega tinzwe kuti vachaifambisa sei mukome wedu kuurungwe. Ndo vanobatsirika mukomana yoti haana kumboita dambudziko zvachose kana anga ifamba nechaneri right yaichaika. Pakanaka kanyemba. Tinotenda maita basa. Hello pa National FM. Wakomana wekangurongoro jai. Zviri sei? Mr. Intelligence kaukunyizwa pachingoma fama. Pari seko nasi Mr. Intelligence. Pari right zvapo. Tibatsirei tinzwe. Right. Inini ndiri kutoona kuti Bhozo wati mwana uyo afa uyo ane makore mangana 5 years. Ane 5 years. Amai vakati handisiye mwana wangu. All right. Ya 5 years dzishoma murudo zvinoratidza kuti pamwe mukomana wekumazowe waanga agara nguva refu achidangana nemukadzi uyo. Saka iyi nyaya takuitora kubva pane mukomana wekwamutsoko uya wekumbotizirwa nemusikana wenhumbu kwakuzoya mamonya ane mwana. Takuifananidza neipapo. Saka takuda kuti murume wekumaundi Darwin ngaambomire manje zvake zvokuti mwana wangu haana kufa. Chitunhu handiti chinoita futi kuita post inonzi chi ma-DNA test. Ndofunga kudaro. Tanga tichida kuti paite ma-results mairika. Takamirira post-mortem uyo murume wekumanjari nobva uya pobva paita wana baba vairi vomboenda kuma-DNA test echitunha chavo ichi. Tizive kuti muridzi wemwana ndiani. Muridzi wemwana ndiani. Then asi pazviri kuitwa zvese zvika izvi uyu mukomana wekumazowe nemukadzi uyo remained in custody. Katakamirira kuti tizoti mwana afa nei. Bhozi panogona kuita kakuurayana kakuti pamwe kunyepera kudzipa unoziva kamurudo kanonyepera kunzi ndikuda mwana wako uzomafa sozoti hauraya mwana zvakamboitika panyaya dzaimbouya regai maone zuva navo. Ndizvozvo chaizvo. Saka post-mortem takamirira awari mu-remind in custody. Mapurisa achita basa. Ya pakaipa. Nyaya iye indiswa kumapurisa rebaba Isabel. Aitwa kumapurisa. Itwa kumapurisa. Aiwa tinotenda. Regai tinzwe kuti chafamba sei kumazowe. Alright, mukoma Bhozo ndakamirira kaupdate yakadzi wayo kuruwanganga handiri kuida nyaya iyoyo. Aiwa tinokupedzera mande tinadzo dzakadzitakura dzese. Yepachinoika ye. Yepachinoika. Yemurume wekumboita 14 years asi wawanike we. 0713938538 pabodzi na 0789600748 paita munango le. Hello National FM. KB na Bhozo. Mabhozida. Iwe Bhozo wakamboenda kuna Yuna akasara chita zvimwe zvinhu. Sinyore kutaura nhasi kuna ari pasi nekuda kwako. Uchingoenda kapane mutembero unopedza masports. Ina ndira zvandakaita changu kusvika chete. Iko kusvika ikoko ndokwatinoda kuti unosvika futi paurongwe papo ngosvika kugadzirisa zvinhu zvako. Haungosviki unge zvaunosiya waita izvo zvaunosiya waita zvinhu zvatoda kuti zvongonoitwa ko. Kungolenda kwake chete. Unoona zvinoitika varume bere kana richinge raoneka mumusha kunyange ranga riri rangu richitomboruma vana vangu kana iye anenge aribata ndiye atinisa kutosapota kuti ngaapedzi nyaya dzachona. So hama dzeamai ava hadzisi kuramba kubatsira muzukuru but dziri kutya manje kuti dzikabuda open kuti dzakusapota muzukuru vakutya kurwa futi necrossfire nekuti vakatomudi yakatenga ndo chakachengedza pakuti vakushaurwa paper 2 saka muzukuru kana akachenjera nditakateerera izvezvi ngaafambe nebhora musi unofamba mutatoona kuti hama dzamai ndo dzinotanga kusvika parufu kutotema guva toti ngatifudzire chopu wakomana kucelebrata. Hatichamira kungozongodiwa ndechekuti pavanoigwa ngapachirega kungosara kana patapata ravo mai ava kana bhatani zva ngazvinge zvese munhu wese netunhu twake. Right. Pamazuva manje muvarovereka songo kamakusivanda kaite kuti matsotsi agerani mosiya zvakadaro iye mupane edu vane problem iva havadi kurima magombo kuda ngoona pakarimwa kare vauda kumhanyira kuti iwo ibhora ripi rinozotanga riri pa 1-0.
vanenge vachida kukubatai vanoda kundibata muri yezimbabwe munondibata panhamba yangu semazuva ose isina chipomerwa, nhamba isinganyadzisi, inhamba inoti 0771 545 025 0771 545 025. So ndapota musabhipa sa Rebecca Foster rikiti po Kanyemba Bonzo na Washington Marimira aka Bozhongora musare bwino na Rachel Chauke tigumane nkati mabzinango bzirongwa musakushowe kuti 9 o'clock mauro ya ntsiku ya lero uno tichakupasana ka 2025 AFCON final live.
dzinoti 0771 072 771 0771 072 771 kana kubata misatau panhare dzinoti 0772 434 311 0772 434 311 mukoma George vane nhare mbiri yokutanga inoti 0783 650 024 0783 650 024 kana imwe yacho inoti 0774 772 243 0774 772 243 mukoma Farai varipo panhare inoti 0772 920 472 0772 920 472 kana kubata Kaseo One Electronics pa landline inoti iyo kodi yeHarare 0242 namba zacho 777872 777872 777872 kune avo vasati vajoina Kaseo One Electronics WhatsApp channel ingotumireka wedro kuti link LINK pa WhatsApp number dzamukoma George dzinoti idzo 0774 772 243 0774 772 243 0774 772 243 Kaseo One Electronics, pure quality, no deception. Iri kukupa imukana yokutenga ma cell phones kana ma gadgets amunoda muchibhadhara pashoma nepashoma. Lay-by tina mando dzakasiyana-siyana dzema cell phones, ma tablets, ma laptops, gaming consoles, CCTV cameras, projectors nemamwe ma gadgets akawanda. Tinopa ma lay-by up to 3 months. Ndokuti ma flexible terms kune vanoda kutenga. Ma discounts tinopa zvekare kuvatengi ve cash achitangira pa 10%. Kuzoti ma promotions ku Cell One RT. Uye ititaurane. Svikai pakona pa Nelson Mandela na First Street. Page kone OK. Kana kufona pa 0783 650 024. Kana pa 0772 43 43 11. Landline inoti 0242 777 872. Cell One Electronics, pure quality, no deception. Tinotenda maita basa Zimbabwe nekubata chimuti nekusarudza National FM aiwa kamunongoziva kuti ndiyo nefenyuro inoteererwa nedzimwe nefenyuro 0713938538 kana 0789600748 munititaniko na ichi chakumazowe kiki bozho iwe sando dzako kuti pori kiti bvo vakomana vari kushayiwa vasikana here mfana wekumazowe anoda kupfapfaidzwa uyo ndinonzi Malvine kana kuti baba tinono pa Notoni ko kana mukomana uyu akaudzwa nemudzimai wekumount Darwin kuti handina murume ndakarambana naye ubva akanda zvake shoko pane mhosva here takambouya pa illegal advisor pana pakatora nyaya kuti kusaziva haisi defense shoko rino kana takati pateruro apa anenge ane mhosva ndiani ati mudzimai ndiye anenge akanyepa papa chakurudzo ndedzako maishila kuguruwe kwachikokonya kuri seiko nhasi ndozoti makachibata kachimuti kuti dzvi paita munango pantedwe hello pa National FM wakomana wekangurongoro jai zviri sei ndimisa intelligence kaukunyizvawo pachingoma fama pari seiko nhasi Mr Intelligence pari right zvapo tibatsirei tinzwe right inini ndiri kutoona kuti Bozo wati mwana uyo afa uyo ane makore mangani 5 years ane 5 years amai vakati handisiye mwana wangu alright ya 5 years zvishoma murudo zvinoratidza kuti pamwe mukomana wekumazowe waanga agara nguva refu achidangana nemukadzi saka iyi nyaya takuitora kubva pane mukomana wekwamutsoko uya wekumbotizirwa nemusikana wenhumbu kwakuzoya mamonya ane mwana takuifananidza neipapo saka takuda kuti murume wekumount Darwin ngaambomire manje zvake zvokuti mwana wangu haana kufa chitunhu handiti chinoita futi kuita post inonzi chi ma-DNA test ndofunga kudaro tanga tichida kuti paite ma-results mairi ka takamirira post-mortem uyo murume wekuMount Darwin obva uya pobva paita vana baba vairi vomboenda kuma-DNA test nechitunha chavo ichi tizive kuti muridzi wemwana ndiani muridzi wemwana ndiani then asi pazviri kuitwa zvese zvika izvi uyu mukomana wekumazowe nemukadzi uyo remained in custody
katakamira kuti tizoti mwana afa nei. Hey. Bhozi panogona kuita kakuurayana kakuti pamwe kunyepera kudzipa unoziva kamurudo kanonyepera unzi ngekuda mwana wako mapeso zoti hauraya mwana zvakamboitika panyaya dzaimboyana regai maonedzo panapa. Ndizvozvo chaizvo. Saka postmortem takamirira awari muremind in custody. Mapurisa achita basa. Ya pakaipa nyaya iyi yaendeswa kumapurisa rebaba Isabel. Aitwa kumapurisa. Itwa kumapurisa. Aiwa tinotenda. Regai tinzoti chafamba sei kumazowe. Alright, mukoma Bhozo ndakamirira kaupdate yakadzi wayo ukuru wanganga handiri kuida nyaya iyoyo. Aiwa tinokupedzera mande tinadzo dzakadzitakura dzese. Yepachinoika yepachinoika. Yemurume wekumboita 14 years asi wawanike we. Ndobva ndangoti aiwa chimashasha mamurisei mapuerere nevamwe vakabata chimutana London British. Aiwa tinotenda vaita basa. Kiki kuseka kupe WhatsApp mfana uyo anoda ine munzwa Bhozho ndinonzi takudzwa mugwagwa pamashavave. Akomana vanhu tinokanda mashoko vese tisingazive zviripo. Kiki mufana uyu anoda ine munzwa Bhozho ndinonzi takudzwa mugwagwa pamashavave. Pane meseji iri panapa inogona kuvharisa. Maitrishi rega titange tatora kafa runhare tichimirira karashewo chauke. 0713938538 pabodzi na 0789600748 paita munango le. Allo National FM. KB na Bhozho. Mabhozida. Iwe Bhozho wakamboenda kuna Yuna akasara chita zvimwe zvinhu. Sinyoro kutaura nhasi kuno ari pasi nekuda kwako. Uchingoenda kapana mutembero unopedza masports. Ina ndira zvandakaita changu kusvika chete. Iko kusvika ikoko ndokwatinoda kuti unosvika futi paurongwe papo ngosiya kugadzirisa zvinhu zvako. Haungosviki ngezvaunosiya waita izvo zvaunosiya waita zvinhu zvatoda kuti zvongonoitwa kungolenda kwake chete. Unoona zvinoitika varume bereka kana richinge raoneka mumusha kunyange ranga riri rangu richitomboruma vana vangu kana iye anenge aribata ndiye atinisa kutosapota kuti ngaapedzi nyaya dzachona. So hama dzeamai ava hadzisi kuramba kubatsira muzukuru ati dziri kutya manje kuti dzikabuda open kuti dzakusapota muzukuru vakutya kurwa futi necrossfire nokuti vakatomudi ndakatenga ndo chakachenjedza pakuti vakuchaurwa paper 2. Saka muzukuru kana akachenjera nditakateerera izvezvi ngaafambe nebhora. Musi unofamba muchatoona kuti hama dzamai ndo dzinotanga kusvika parufu kutotema guva kuti ngatifudzire chopu wakomana kucelebrata. Hatichamira kungozongodiwa ndechekuti pavanoigwa ngapachirega kungosara kana patapata ravo mai ava kana bhatani zva ngazvinge zvese munhu wese netunhu twake. Right. Pamazuva manje mwaro here kasongo kamakusana kaite kuti matsotsi agerani. Mosiya zvakadaro iye mupane kuti vane problem havadi kurima magombo kuda kungoona pakarimwa kare vauda kumhanyira kuti ibhora ripi rinozotanga riri pa1-0. Iwe mutereri anambunzira ati anonzani. Aiwa vanombotaura zii. Anombotaura. Vangotanga nokutsudzura chete. Utembe upo katanga uchikuri pa 1-0. So pane message iri kubva kuna Maitrish. Okay. Maitrish. Okay. Hanzi ndinenge ndadiwa. Ndinoenda zvekuti ndine murume ndezvimwe. Ndinenge ndadiwa. Ndinoenda kwandadiwa zvokuti ndine murume ndezvimwe. Uko anga ari murume asi asingadiwi. Ozoenda kwadiwa. Message yakuti ndinenge ndinenge ndadiwa ndinoenda zvekuti ndine murume ndezvimwe. Ndimaitrish. Madzimai. Saka unokuchidza runzimai wapi? Tinotenda Zimbabwe Russia chauke alenda apitira ndiye anenge achibwera achina pabodzi na kucheza namwe choka nthawe zino kufika na 3 o'clock. Baba Isabel anenge achifuna kukuphatani kuti afikise nkhani zawo pachimuti mumphatika tani. Papa rege ndikoverenga chisiso chandinacho pano. Kwanzi vamushamariri makadii ndinokumbira muverenge wotsamba yangu. Ini ndinonzi Maria ndinogara kwa Mutare ndinotsvagawo hama dzangu dzinonzi dzekwa
Makuvaza kumasvingo kubhikita. Baba vangu handivazive, asi zvinonzi vaishandira muguta reHarare vari muchairi. Mai vangu vaive housemaid muguta reHarare zvekare, asi vakazoshaya vasina kundiudza kuti baba vangu vari kopi. Mandinofamba ndinonzi baba vangu vainzi Lyson or Pardon Makuvaza. Baba vangu nickname vainzi Mapisa, first name vachinzi Peace. Mai vangu vainzi Susan Mamvura. Kana paine ane ruzivo nevanhu ava, ndokumbira rubatsiro mundibatsiro panhamba dzangu zinoti 0789 068 289 0789 068 289 kana 0771 449 286 0771 449 286 kana 0771 709 459 0771 079 459. Ndinofara mukaverenga message yangu aiwa taiverenga ndofunga uchawana rubatsiro. Vanenge vachida kukubatai, vanoda kundibata muri yeZimbabwe munondibata panhamba yangu semazuva ose isina chipomerwa, nhamba isinganyadzisi. Inhamba inoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndichange ndiri mukati mekutaura kwenyaya yatikataura yekuengineering kuhigh fields, kuti munhu ari kutaura nenyaya yekuti akaona madzimai anomira pamugwagwa obvisa hembe mariseche achiita zvaari kuita, kuti akabva kupi akadzingwa akaenda kupi akadzingwa kusvika nhasi amuengineer muengineering. Malocation esa apa ane basa repamusoro, atori nemamwe macelebrity anoita zvekugadzira musoro. Saka mande chinenge chiripo. So ndapota musabhipa sa Rebecca Foster po rikiti vo Kanyemba Bonzo na Washington Marimira aka Bozhongora. Musare bwino na Rachel Chauke tigumane nkati mabzinango bzirongwa. Musakoshowe kuti 9 o'clock mauro ya nsiku ya lero uno tichakupasana ka 2025 AFCON final live. Rirando mina rasha marisa man. Dirando, minaranta marisa, aniko te konisisa elerando, uteka